Vachikaraka, inonasa kuti mbuya vari kunonokera. Hambuya anosvika manje mani. Aiwa, aiwa, isi tiri vanhurume, ngatiite zvinhu zvatafambira pano. Imi committee decision mungoziva, inoda at least 3 people. Ah, vakomana, vakomana. Tozvandogara nechitaura izvozvo kuti vachikara munofarira zvokungotungamidza tungamidza vanhu kadzi mberi. Tozvoita kuti kutaugwe kunzi munorohwawo kumba nemukadzi. Zvitongo ndirova aripo zvake. Kuna vamwe vasati vambotizirwa. Ah, muchireva kuti kudii? Hapana. Ah, ngatitaure zvatafambira pano kwete kuda kubvisana pana Mwari, handitika? Imi pamwe muchida rumwe muchiti muri kubvisa pano. Ah, nai vedu wei. Makutotiza nyaya. Makutotiza nyaya. Hei, mira, mira ipapo. Mira ipapo. Imi mbuya, inda mchoro zvinjokwa musina. Ah, musati morosa. Inda mchoro zvinjokwa musina kuswera imi. Inda muchinyepa, inda mune makuwa ene, madamu negowa reshuwa sena. Imi, imi. Mwanangu toro. Aiwa, musakodavira mhani imi mbuya. Imi mukatabasira kuti ini nda kuda kurogwa. Imi munofamba muchiudza vanhu, muchiudza kuti zvisvike kumukomana nda kundiwana ini kuti ndodana nemurume womunhu. Makazvihwepi imi? Izvo ngatiite zvatafambira, handitika tiise mari. Nauye mari yemasofa ika iyi, ndo yandotiona kuti yakanaka chose. Masofa omotaura ndeapi? Masofa omotaura ndeapi? Ikukai kwakutengwa mota. Ndosaka takazoita zvigaba iri. Anomati kufunga munongoita kuti muchikangamwa. Musatombodavira mhana handitomboti hakuna meeting yamunoenda kwairi. Meeting munoenda kunodii ku meeting nhasi ndiri kurova imi muchati guta. Ii mwana nhasi ndiri kurova imbuya. Makajai hona hona kuna mune makuwa muna hona kuna vanhu. Asi vamandengu imi nenyaya yemari ya. Hazvidi pane umwe munhu nokuti tinozopinda muna chaisiri vasiri mumwe guta. Chikaraka. Ndoda munhu handasi munhu ruva. Handiti ee, imi matondipa mari zvapera, handitika chete chete zvatopera izvo. Ngatiisei mugaba here? Aiwa, tondiwari, ndichasara ndoisa. Hanimuona mukoho wegaba uyu, ungadawo ndiise ndimanya here? Mukoho muduku uyu, zvotoda nditopeta peta mari iyi ndakadekara ndiri mumbaomo, handitika ndichitora neyangu iri momo, ndichibatanidzawo, ndine 100 iri mumbaomo. Ee, ndichitorawo neyangu iri mumbaomo, yandoda kuti tizobatanidza neiyi. Saka imi musatya, ee, ndozvigadzirisa. Handitika? Hapakanaka. Ee, hafamba famba mwangu, wagona. Ee, hauchiona, ndokuita semunhurume. Ee. Mwana mai. Ha eh. Ha zvaita. Eh, ha gore rino zvivande kuti ndawo zvidzimura mwana mai. Eh, mari yavapo. Eh. Atumai tumai mukomana. Eh, tumai mukomana awi. Ha, mukomana. Hey. Ha, so. Ona mari yokwana yemota. Nekuomera kwakaita vatenda. Ha, ini zvangu zvizvi zvatopera. Nenda doidzusa. Ah, vachikai. Muri kuchemeka? Ha kana mwana wangu une zvaitika ku UK hato zvitaura kumadii kunyaedzo. Handisira vamandengu mari. Vaisa muchigaba. Muchivasira indisipo ko handiti kupanoda vanhu vatatu kuti vanhu vaite decision. Tangatati zvoitwesa muchigaba kuti ati gokwana. Ha kuna zvakadaro ende. Ende. Hamungarongi mumwe munhu waitatu asipo. Zvakai kudii kuchechi? Pakai kudii? Hataona manono. Ha. Ye godi godi. Vamandengu. Mbuya, chikara. Oko umadzoka? Hatadzoka. Kune mbuya zvai kwadzoka. Na samari, nawe yokuisa mari mugaba yakatanga rini. Kereke hure noisa mari mugaba. Ah, kuti kuirerera icho. Hatisi kuirana nokuti zvamatenderana kutenga mota. Chiri kuti tadza kuenda neshoma yatinayo kukambani inoita zvemota chii. Ah. Tingatenga mota nemari shoma shoma yakadai. Ndiana akakudza kuti kunodiwa mari yakakwana nguva imwe chete. Mining vaya havana kutenga mota vaya civil servant vaya havana kutenga mota. Izvo handiti vakabhadhara izvozvo vakufamba naye vakapedza kubhadhara. Vakatengepi? The only yes motors. The only difference iripo handiti ndeyekuti ivo zvavo havana duty ravanobhadhara. Isusu yedu zvetinobhadhara duty nokuti mufundisi obvious haisichi haisi civil servant. But tiri kutadza nei kungoenda neshoma iyoyo tobhadhara yasvika 50% yevalue yemota voti odhera mota. Kwasara 7 days kuti mota ipinde mudha. Tobhadhara ima 50%. Then delivery fee kubva kudha kusvika pamukova womufundisi tobhadhara ine space of 4 months. Kana kuti tongoshara imwe yekuti tinobhadhara 50% yelanding cost yevehicle. Tobhadhara futi 50% yedelivery fee. The rest tobhadhara ine space of 6 months. Maoptions ari kuku yezi mota zakanaka. Asi mashara gaba ndoramati tiringindi kuchengetera mari mugaba. Kuhani tunozoteka mwane. Asi mari ndavapa vamandengu vacho. Mari irimo ari mugaba bhati gaba hapana vachatiazarura. Ndo zvakashatira kuita madecisions munhu vanhu muri vaviri takati tofanira kuva vatatu. Chiona izvo zvomaisa mari mugaba isu tiri kuda unotenga mota ugativhure gaba. Saka imi kana musipo hapana chinoitwa mbo. Hapana chinofamba ngativhure gaba. Vamandengu. Vhure gaba ti. Ah, chikumana. Musaidza. Ah, ndazora uri murete. Renda tumwewo mari ya 3 wire. Ndatonzi ndikasira ndadzokera. Oh, ah, imoni imoni mirira pasi chimwe.
Amandengu, chimoti paiyo ndinde.